zvakanaka zvega amai mwana. The sale is just too much. Imagine 1.5 discount. 1.5 discount. Ku-Brazilian uku. Kusina kubvisikawo 1.5 kumacarrot nema11 uku. Kwangonga kuchibvisikawo ma700 ma800 pamwe yes. Ari kungosiyana pati. Kuma-Brazilians kwese uko ma1 sero batanza zvinhu. Hatidi kuita mauraya akangopusa-pusa. Zvokutongwara chaiko kutongwara. Kungwarira basa. Asi kana unogona kungwara usina vanosapota. Saka imi ndimi wandototemba. Hama dzinodika ndimi pasina imi ayo waswaga hapo. Kuti ndike ndiripo ndimi. Saka chitongozviitai. This is our great job, the best work, the best job, the best outcome you ever seen in your life. Jamunongoona kuna the mama, the best madam of the madams come and support me. Good prizes. You just holler me. This is nice. You look wow. Hakuna mkadzi akashata. Hakuna mkadzi anonzi wakashata. Kunaka kwako kuzvigadzira iwewe. Ndosaka muchiona inini ndinobva ndaita Beyonce wekumba kwedu. Ndakaita kuzvidoba. Kuita kuzvikiringa. Yes, because I want the best. Ndichida kuti kana murume akanditarisa kudai kamai vangu ini. Anosaroka ndashoko amai nhana yakamira kuti twi. Saka zvinongoitiwa hunge watsenga mawigaya chete. Mawigaya ane zodzo. Ane zodzo risingaiti ufunge. Best outcome you ever seen in your life. Jamunongoona kuna the mama, the best madam of the madams come and support me. Good prizes. You just holler me. This is nice. You look wow. Hakuna mkadzi akashata. Hakuna mkadzi anonzi wakashata. Kunaka kwako kuzvigadzira iwewe. Ndosaka muchiona inini ndinobva ndaita Beyonce wekumba kwedu. Ndakaita kuzvidoba. Kuita kuzvikiringa. Yes, because I want the best. Ndichida kuti kana murume akanditarisa kudai kamai vangu ini. Anosaroka ndashoko amai nhana yakamira kuti twi. Saka zvinongoitiwa hunge watsenga mawigaya chete. Mawigaya ane zodzo. Ane zodzo risingaiti ufunge. Kana ukangotenga wigi unonyengwa kuroorwa chaiko chero wanga wachembera sei. Sero batanza zvinhu. Hatidi kuita mauraya akangopusa-pusa. Zvokutongwara chaiko kutongwara. Kungwarira basa. Asi kana unogona kungwara usina vanosapota. Saka imi ndimi wandototemba. Hama dzinodika ndimi pasina imi ayo waswaga hapo. Kuti ndike ndiripo ndimi. Saka chitongozviitai. It means a lot. Your support I really appreciate. Be with me. Munhu amwe nematambudziko, you all know what I'm going through. Saka